Ande. Koma malo muri sei? Zviri sei muita sei? Bo atisema wese. Abo. Muri zvigona sei? Zvingada kubvunzwa here mutonzwa akazvatiri kugadzira pacho. Pane zviripo era? Zviripo tingashaya. Hamuzoshaya? Tishaya. Saka manengo yakareba sei muchiro wa grafting? 6 months. 6 months? Mbiri kwasvika ndeye 6 months iri mudare. Kushanda ndokunodiwa. Kushanda ndokunodiwa? Sofa magadzira maridhim angana? Ndine ridhim rangu rinonzi Black Suit. Kouya Ghetto Anthem. Kouya Defense Line. Koita Champion. Kozoita randiri kuita izvezvi rinonzi Good Over Evil. But the problem one chat. Tisikuda vanogona nani, tisikuda vanogona chete. Parado vanogona ndio? Choba. Saka muri tarisira kusvika papi mukoma pakushanda, panyaya dzekushanda? Kana kusvika panani? Kuti muZimbabwe muno mari pangasvika ipapo pandoda kusvika pacho. Hamuna. Musadaro? Hamuna. Hapana here? Hapana. Saka mbotinzwisai wakaripo rachona. Tungoona vamwe vari kuti kikiri kuda kutira kuita hapa taurongogadzira chinhu 1. Chinhu 1? Hapana zviri kuita. Hapana zvabuda? Hapana. Saka idzungu hapana zvinozikanwa. Takangoya kuzongoyambutsa vamwe vanga vakasungwa pangoma ndo vachida kuyambutsa chete. Handika? Ya. Ngoma dzacho dziri kunzwika muntaraunda. Dziri kunzwika. Kozi randiri kuita izvezvi pakaipa. Pakaipa? Rinonzi chira muri kuita iri ndikuburisa second week raJanuary. Okay. 2016 thing. Yeah. All right. Ndere nyere mudharaira because muri kuona kumputikira ri kuita scene iri kai. Mukuona apa rombo rwacho ndiro Mwari. Rombo ndiro Mwari. Handika kuti paine vari kutaura zvavanoda kunzoko ngavataure but hapana chinomisa. Saka makamborowa makolabhori nemamwe maproducer kamurita sei because tikuona mukambiri kani kakuenda enda zvikufamba sei? Ngona inini haina ndiite izvozvo. Tisati tiite zvemubatanidza. Alright. Tiite zvemubatanidza. Saka makangozvimirira muri wana? Tozvimirira ndiri ndega independent. Saka ndiani wanokusimbisa iwo vamwe vanokusimbisai muzvinhu vamwe mune muchitiwopa zvinooma kana pazvinhu zvichinaka mune munavo? Vangu varipo vanondisimbisa. Kuda kusimbisa chigara changu 10 marks vachinoita nawo mavideos. Ndozosimbisa changu Kuleriki chinova ndichishanda nacho. Ndozosimbisa mafans angu yese nemaartisti vakasimba pangoma.